Muloja namai vakaronga kutsvaga vanhu vekusaidi kuti vaizoponda mukomana. Akatemwa temwa singaite. Saka chiri kunzi chakazomukwadza ndizive school driver ranzi kanobaya panapa seri panapa. Aishedzera achiti please ndibetsereiwo ndinonzi Alex Noya. Pakaitawo vakamuziva kusvikira shoko razosvika kuno. Kune maudzi akabatwa kuEconet vachizama vachironga kuti murume afe. Anoponda murume wake kuuraya murume wake. Ndakandwa kubatikana. Ini ndinoti Alex, muka usafe zvekufira apa. Asi muka urwise wega udzokere kune wese akaisa ruoko rwake panyama yako. Dzokera unorwisa ende uparadze usasiyiwa unosiya. Yes, amaswera semhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri kuChegutu muna Umvovho Street. Umo makaitika chiitiko chinoshamisa nekukatyamadza. Apo murume anga aine vana vatatu nemukadzi wake vachigarisana zvakanaka. Nekudaro murume uyu akasarudza kuti no zviimba ndazvitadza ndokubva atora zvakare mukadzi wechipiri. Maloko residents ari kutaura ivo achiti akazobva pamba apa akunogara nemukadzi wechipiri uyu ndokusiyira mukadzi uyu first wife imba akatitora zvako ini ndakuenda ndokuenda nemota 3 dziri kutaurwa. Zvinorwadza zvama zvadaro. Amai avo vari kunzi vakabhadhara loja 200 US kuti vakwanise kunge vachirova murume vaida kuti atyorwe makumbo. Zvinorwadza izvi. Nekudaro nekufamba kwenguva murume uyu ari kunzi akaatakwa nevanhu vanosanganisira muloja airoja pamba pavo nevamwe vanhu vanga vatohaiwa kuti vaite chiitiko ichi ndokupondwa ndokubva afa. Zvinorwadza izvi. Zvichidaro mota yaakanga ainayo sezvo ainzi akanga akuita zvetaxi driver yakapwanywawo zvakare zvokuti kutaura kuno iri kuCentral Police Station. Saka ngatinzwei malocal residents achitaura kuti chii chakanyatsoitika chaizvo. Mukuru atorwa nemasendi. Chii chaitika hamunoziva gosipi dzemumaraini. Hazvanzi ndiye auraya, hazvanzi ndiye adi. But inini semunhu anogara nevanhu padhuze handina kuzvitambira kuti ndizvo. But ndakazongonzwa kuti ndozvatoitika hanzi abvuma mhosva. So ndakazoenda kukoti nezuro. Vakazvingonzi kwanzi kune maaudios akabatwa kuEconet vachizama vachironga kuti murume afe. Vari kunzi vanga vaiva close. Muloja, mukadzi wemuloja nemuloja wacho vanga vari close kuna mai ava since vanga vava vega murume asipo. Saka vari kunzi ndopavakataura here zviri kunzi zvakaonekwa mumaaudios. Handisivi kuti tingati chii but tiri kurwadziwa kuti munhu anga nemhuri yake nevana vake kunyange murume anga aenda anga asara anemba. Murume kana anga aenda nemotikari dzaangaenda nadzo but iye anga asara nechi ainemba. Plazi vana iye zvinezvi tiri kufunga kuti vana vari kufungei because ukanzi mai vako vakauraya baba. Kusaidhi kwababa mwana wacho aitoti saka ndichati kudii ndichanzi kudii apa ndirongodzisa mwana remonti. Kuno kuna ana mai kwacho ndokuri kuna ana mai vakauraya baba vangu. Saka handisi kuti ndoita sei. Saka iwo uri mai uchitarisa uchingoti saka vana ava vachaita sei and their relationship with their whether kupaternal kana kumaternal kwese relationship yavo vana vachakura vaita sei because as it is hapasina baba hapasina mai. Saka kuti vana ava vachararama sei zvinorwadza. Tinoona kuti vana havachatokwanisi kunodzidza. 1 vana vanzwa kuti mai ndivo vakauraya baba. 2 vana vachazonzwa kuti mai ndivo vaakujeri. Upenyu hunorwadza. Isu sevavakidzani zvakatibata nekuti isusu takatobudawo tichitoti tiri kunochema neumwe wedu tisingazivi kuti iye ndiye ane ruoko pakufa kwemurume wake. Taitori kusaidhi kwake. Kune kuno kulokesheni vazhinji vanga vari parufu havanga vasina rufungidziro rwekuti mudzimai uyu. Asi tazoenda kupurazi kwakavigirwa murume ndokwaive nemashoko ekuti mudzimai mukuru akakonzeresa. Chokwadi ndinoda kutsanangurawo pachiitiko chakaitika kune mwana chizvarwa chemuno matinogara mukati menzvimbo ino yeChegutu. Ndinorwadziwa nemukomana uyu. Mwana aibatsira nharaunda. Mwana anga ane mwoyo wakanaka. Tese sukwai ukaitika nhamo mwana aitibatsira aimira nesu mukati menzvimbo matorarama. Asi pari zvino tichinzwa kuti mwana uyu ndicho chiitiko chaitika apondwa. Takati asi atorwa kupi chii chaitika taiziva achiita zvemuchika-svika.
kuburikidza vanesa nemudzimai wake, atorerwa marori aisa, atorerwa imba dzingwa. Zvise zvikatibata tisati ava vachagadzirisana nekufamba kwenguva, vanhu vaberekerana. Tanzwa kudaro kuti akuvadzwa, aurayiwa. Zvinhu zvakatinetsa mwoyo medu, tikati ko munhu uyu aita zvakadaro. Takaramba takangoti aregai tichaona Mwari ndivo vanoziva, vachabudisa navo pachena. Sezvisinei, Mwari vakabudisa chokwadi. Zvishuwa takanzoti mudzimai wake. Ende hatina kuzviramba nekuti mudzimai vaigara vakanetsana achidzinga murume mumba, achimubata unhapwa. Kuburikidza mwana uyu atange kuita zvipfuma yake, akatanga ari ega asati ane mukadzi, kusvika ane zvinhu zvake, asi akabvuma kudzingwa mukati memba, achinorarama achiloja. Zvinhu zvinotibata. Zvotina nhasiso ndikafunga kandinonzwa kurwadziwa sendakamira panapa zvangu, ndinorwadziwa. Ini kune mudzimai uyu zvangu zvandokumbira kune vanotonga, aiwa munhu ngaaende zvachose. Ngaaende hake anofiramo mukati menzvimbo yaanofanira kutongwa ari, ofira arimo. Asi chatinochema ndechekuti asira vana nhamo, nekuti aurayisa baba vacho. Iye kuzvinezvi akuenda kunogara asingaone mhuri yake. Vana vaarwadzisa, ende vachiri vadiki, vana vachida kuchengetwa namai nababa. Saka inini chandotaura ndechekuti aiwa munhu ngaatongwe zvinoenderana, kuti nyangwe akasirirwa paachanowanikwa zvepamwe achaita saizvozvo. Mushiri nemuriro haisiyo, achagona zvekare kuuraya mumwe murume opedza varume mukati menyika yatinorarama. Uyu mutemo ukaregererwa, inyaya yatoenderera. Hakuna anozobvuma kuti vanozoti sevai vakaregererwa, nekuti hakuzviitawo. Saka izvi ngazviite kuti kusawanika anozvidzokorora kana kunozviita. Toda mutongo watogutsikana navo, chinyazozoti zvishwa munhu atongwa zvarwadza, kuti tese tisazozviita muupenyu mukurarama. Tinoziva vanhu vanogumburisana, vanotadzirana, asi munotaurirana. Murume anoenda ku10, 15 years achidzoka kumhuri yake. Zvinhu zvinoitika kuvanhu vakawanda, kwete kufungira mwoyo wako kumurayisa kufa achirwadziwa, achichema munhu, achitambura. Ipapo tinoti aiwa vanotonga, aiwa tongai zvini mutongero wenyu. Munhu ngaatoende. Zvinorwadza chokwadi. Saka hama dzemukadzi uyu dzakauyawo here panhamo apa? Hongu dzakauya, asi dzai dzisina hanya. Dzasitorina hanya kana vaitoratidza kuti vatoti regei aende. Saka hapana ruoko kana kubatsirawo kwavakaitawo kana kuuya neanything? Hapana chavakauya nacho. Hakuna chavakauya nacho. Chavakauya nacho midziyo yake, rori dzakashanda pakuenda nemunhu kumunoviga nekutakura kwavaita vanhu. Ndo rori dzake dzakashanda. Hapana chavakauya nacho chimwe chakabatsira ipapo. Zvinhu zvinotirwadza. Zvinorwadza izvi mama. Saka takatarisa akapondwa uyu, akanga akakuvara papi chaipo nepapi? Nepapi paakakuwadzwa? Isu sekunzwa kwedu takatoenda achida kunoona asati atakurwa, asi takasvikira atakurwa. Nekunzwa kwedu kwemunhu anga aripo akanomuona, anoitwa ndiye sawira wake, akataura kuti mukomana akakuvara kwese, kunoku kumakumbo kwese kanga akatemwa zvisingaite. Saka chiri kunzi chakazomukuvadza ndizive school driver yanzi akanobaya panapa seri panapa, ndo inenge yakazomuuraya. Mushure monge afesana nemunhu waakaziva kuti andiona andiziva, akati right uyu ndachanonditaura, regai ndiite sei, tibva tangouraya. Asi mukadzi anzi anga akati ndoda kuti angogara pawheelchair aitwe chirema. Saka takatarisa, waakaziva apa ndiani pamatsotsi akauya kuzomupa mhondi dzakamuponda idzi? Panzi mwana wamaiguru wake anoitwa Munyaradzi. Ndiye akabatsira pachiitiko ichi kuti anhingirikini amupondi, mwana wamaiguru wake? Hongu, pamwe chete neloja racho namaiguru vacho roro. Alright. Saka pari zvino loja nemwana wamaiguru wacho Munyaradzi vari kupi pari zvino? Zvinhu vari kumapurisa. Vakatobatwa vese nemapurisa? Hongu, ndakanzwa sekudaro. Saka mama munotiwo, takatarisa apa taona chiitiko chekuti mukadzi uyu anga akasiyirwa imba, but pamusoro pezvo atera zvakare kuti aponde murume uyu. Munoti kudii? Anga asingagutsikane here nemba yaasirwa kuti aitoda zvese upfumi hwachona hwese? Munotiwo kudii nemashoko aya? Panhau yekuti aponde murume kwanza angada kuti mukadzi mudiki asagare naye, varambane. Ndo nhau yanyanya murwadza, kati zvinhu ndinazvo, but mukadzi mudiki ndowanoda kufikisa chete. Alright. Saka takatarisa, vanga vagara zvakadini mukadzi mudiki uyu? 2 years chete. Alright. Toendawo futi zvakare munhoroondo yekugarisana kwavanga vakaita nemukadzi wake. Vanhu here vaigarisana zvakanaka zvisina kana bopoto? Iye mukadzi wekutanga? Mukadzi wekutanga vaigarisana zvakanaka, pasina kana nyaya kana kuita sei. Asi nhau yakazouya paakazotora mukadzi wechipiri, tisingazivi kuti iye ndiye ane chokwadi chaizoti ndatorerei mukadzi wechipiri. Saka mashoko enyu mama mungataurirawo kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi, tichitanga kuvanhu vechikadzi, anga vapi? Inini chandoda kukurudzira kuvanhukadzi,
tiri mukati menyika ino yeZimbabwe. Tisaite hutsinye, kunyange takaroorwa kurambana kuriko hakuna kutanga nesu. Pakatanga nevakuru vedu kare, vanorambana vana vachizochengetwa, baba vachengetwa vana vavo kusvika vakura. Ndosa vakanzi kune maintenance, vana vochengetwa vokura. Saka ndoda kukurudzira hangu kuti tisave nemoyo iwowo wokuuraya mumwe wako pane kuti muzomhoresana masangana parodhi. Kunyange une chawashaya unonomutsvaga unomuwana anokubatsira pane kuti umuurayise afa achitambura saizvozvi. Dai maiona matambura akatambura ndarume uyu, murume uyu akatambura zvinonzwisa tsitsi. Nesu takamuona ari mukofini, haafiri achange akaoma, nyange zvakusina kuona paakakuvadzwa, asi unonyatsoona kuti munhu akafa achitambura. Saka ndikutoo kuvana veZimbabwe, please vanhukadzi, kwatiri isusu tisaite mwoyo wakadaro. Ngativei tinogara nevarume vedu zvakanaka, kunyange akakutadzira. Ndosaka kunonzi kunotongwa vanhu, tinoenda kunogadziriswa. Ariko masivhu koti tinogadziriswa zvakanaka, togarisana mumba zvakanaka. Ndozvanoda kukurudzira vanhu, ngatirege kuita mwoyo wakadaro isusu vanhukadzi, zvakaipa. Unofa uchitambura, ndofira kwai uchaita futi iyoyo. Zvinorwadza chokwadi, but pachivanhu pedu nyaya dzakadai so kana pachinge papondwa munhu, sekuziva kwenyu mama, zvinofambiswa sei ende zvinozopera sei kune ananyanya kuponda? Ananyanya kuponda vanozobuda pachena vachienda kwakaberekwa munhu uyu, vachinotaura nhau yavo, mafambiro avakaita nezvavakaita, vonzwa kuti kurudzi kwavo vachati kudii, vanobhadharwa nei, vanoitwa sei. Nekuti uyu mufi uyu vane zvavachaita, kana vane vamwe vanoita zvavanoita, mufi wofuka. Inenge yakunzi ingozi, hazviperere kumapurisa, inenge yakutonzi ingozi. Saka kana yangozi kudaro inogona kupedza mhuri, inotambudza mhuri. Saka vanenge vakutoenda ikoko, vonowirirana navo, vogara pasi, votaurirana chivanhu chavo, vochibhadhara kana voita zvavanoita, ndikoti zvitodzikana. Kana pasina izvozvo idambudziko. Zvinorwadza izvo. Ko chenjedzo kuvanakomana yamungavapo, unoziva mukuroora munhu unenge usingatomboziya kuti munhu maybe anga angangotageta zvinhu zvako. Saka chenjedzo yamuda kuvapo kuvakomana vari kuda kuroora ava ingava ipi? Ini chenjedzo ndingapa kuvanakomana zvavo vachiri kuda kuroora. Ukatanga waroora, hakutoti uchiroora hauna zvaunoziva. Asi pane kakudzidza kaunoona mushure monge magara. Dzidza kuti mukadzi wangu kwandiri kuenda naye uyu, nyange ane vana vaviri, tine kuenderera here kana ane mwoyo upi wanawo. Nokuti munhu ane mwoyo wokurera, munhu ane mwoyo wokuchengeta anooneka panguva. Nyange isusu vakadzi tinooneka, nyange varume vanooneka. Saka ipapo kana waona zvakadaro, unofanira kuzvigadzirisa zvichiri padhuze, sezvaenderera mberi. Saizvozvi zvinorwadza. Ndonzi Rodwell Chuma. Alex Noya munhu watigara naye, tichirarama tiri pamwe chete. Chitiko ichi chakatika chamadza. Hatina kuziva kuti mukadzi wacho ndiani ane kuita uku. Asi mukadzi anga akatosirwa imba zvese nevana, ndobva aronga kuponda murume wake. Isu tatozvinzwa mushure monge tatoviga Alex Noya kuti mukadzi ndiye akatenga vanhu kuti vaponde Alex. Saka mukadzi uyu kana akabatwa tinofara nazvo, tidai zvaikwanisa arovererwa asabuda hake mujeri, nekuti munhu akadai semunhu anouraya. Zvakatirwadza nhasi noti kushungurudzika tikusima musodzi. Taifunza kuti mbavha dzekura asi munhu wemumba. Saka nyaya iri kutotishungurudza, iri kutirwadza. Alright, saka takatarisa vanhu ava vange vane nguva yakareba sei varambana? Vaita ma-on and off. Murume anga akatopiwa peace order nemukadzi. Vanga vatova nenguva vanofunga pamwe zvekuma2 years zvokuti murume aimbofonera mudzimba uya kunova mwana arwara, oenda ikoko vanoclaima futi dzimwe nyaya. Saka vanhu vaingonetsana vachingoita on and off. Alright, saka mukadzi ndiye aibva afrema dzimwe nyaya kumurume uyu. Aigona kuti no mwana arwara uya kunokumba one mwana, tione tiri pamwe chete. Murume auya kuumba obva ati murume angada kundibata chibharo kumaya kupolisi. Saka nyaya idzi dzaingoramba dzichingoitika, tingoti zvinhu zvichaita sei zvichapera. Hazvakaramba zvichingoenderera mberi kusvika tarasikirwa nemurume anonzi Alex Noya. Saka takatarisa tirikunzwa kuti akanga akapondwa, pakaitwa postmortem kana kuti pabody view, akanga akarohwa pai zvekuti zvakamukonzeresa kuti abva ashaya. Ane mapatsi akaita sepamusoro, pazasi penzeve anga akabayiwa, nepadumbu nekuchekwa makumbo. Ndo nzvimbo. Okay, saka tichiita sapolisi yakataurawo here kuti angava maweapons api akashandiswa pakuita chiitiko chinorwadza ichi? Rakafanana kunge ranga riri banga rakashandiswa kubaya kwaakaitwa. Tanzwawo zvakare zvichitaurwa kuti munhu muroja aigara pamba apa hanzi ndiye akahayiwa here kuti aite chiitiko chine vamwe. Mungatsanangurawo kuti chii chakanyatsokuitika nemuroja uyu namai avo?
Muloja uyu aigara namai ava ndo vakaronga kuronga kwavakaita kuti vasvike pakunoti zviri kunzi muloja namai vakaronga kutsvaga vanhu vekusaidi kuti vaizoponda mukomana. Saka ndo maziro atiri kuita kuti mai ava nemukomana muloja ndo vakaronga dhiri rekuti vadeidze nzvimbo dzinozobata mukomana. Alright, tisanzwa zvakare kuti anga akuita zvehutaxi driver nemota yake yanga inayo. Saka mukutsanangura nekunzwa kwamakaita, vakamubata sei, chii chakanyatsokuitika kumubata kwavakaita through sematauriro ari kungoitwa sevanhu nevanhu? Pari kunzi mukomana uyo akafonerwa, angari taxi driver, akafonerwa kunzi kuno kwaita basa, kune murwere arwara uya utakure chimurwere. Saka akadhiraivha achienda kunzvimbo kwaanganzi vasangane ikoko, ndopaakanobatwa akarwiswa ipapo. Zvichireva izvo kuti vanhu ava ndo vaitopretenda as if vada kuhaya mota variwo mhombi dzachona. Ya tonatse kudaro ndo zvakaitika. Bhozi vakatomufonera ari pabasa kuti uya kuno kumvovho kune murwere ariko utakure murwere mutsoko hospital. Saka paakanosvika panzvimbo iyoyo ndofunga ndopakaitikira zvinhu ndopavakamubatira ipapo. Shemu, zvinorwadza. Saka zvichireva izvo kuti muloja uyu anga asiri ega, vanga vatori vanhu vakati wandei naika. Ya tinoona sekudaro kuti nyaya iyi ranga ritori dhiri rakatorongwa kubva kare kusvika vasvika pakumubata mukomana. Asi mukadzi ari kungobvunza ari kungotaura zvese kuti ndini ndakaita nyaya iyi, ndanchida kuti munhu ari madzo ndasada kuti aurayiwe. Saka ndo Alright, saka ana Nyakuponda vakabva vaenderera mberi nekupfudza upenyu hwaAlec. Ivo mushure mekunge vaudzwa kuti chingomuremadza chete. ndo matauro ari kuita mukadzi kuti ndaida kuti ari madzo asaurayiwa, asi munhu akatourayiwa ndo zvakatozongoitika. Tiri vanhu vari kushungurudzika nechiitiko chakaitika, chiitiko chinoshamisa kuti madzimai owanikwa achiita zviitiko zvakaita seizvozvo zvinoshamisa kuti unoguma wourayisa murume, izvezvi vana dzinenge dzosara dzaanherera. Zvinorwadza izvi. Mushure mekunge vanhu vemunharaunda vazvinzwa, vakareactawo sei, vakaitawo sei, vakashamisika zvakaita sei nekunzwa chiitiko ichi? Ritori gadzo nanhasi, chitori chishamiso chatiri kungobvunzana mushure mekunge tazonzwa kuti zvinhu izvi zvaitwa zvine mukadzi mukati. Saka nharaunda zvinhu zviri kushamisa zvisingaite zvatisati tamboona kubva tichikura, kuti mukadzi angagumbuka kusvikira pakuti zviri nani murume apfuure. Tinoziva vakadzi vachigumbuka kusvikira pakurambana, wobva hako wogara uchiziva kuti baba vevana vangu vari uko, asi uyu mudzimai akagumbuka kusvikira pasiriripo, kusvikira pakuti nemurume haachada kumuona munyika, zviri nani apondwa. Saka munoti chiyo kumweya wemufi ongoparara here? Toziva pachivanhu chedu pane mashoko anotaurika kuti no, hazvipere zvakadaro. Saka munotiwo kumufi afa uyu ongonyarara here akadaro? Kumufi afa hazvigoni kuti anyarare. Tinoti kana achigona kurwisa ngaarwisa apedze mhuri iyoyo yekwavo. Kana ane zvaanogona kuitika pane mudzimai kana kutoparara chaiko, nekuti ruzhinji rweZimbabwe hatichakwanisi kuramba takatarisana naye mushure mekunge tisingachaone umwe wedu akaenda nenzira yakadaro. Saka iye hatigoni kumuregerera kuramba tichimuona. Kana iye mufa achigona kurwisa ngaarwisewo zviinzani nesuwo tiwane kunyarara, nekuti kana pasina kurwiswa kana zvaitika, kunyarara kuchanetsa, ticharamba tine gadzo. Zvinorwadza izvi. Totarisawo zvakare kumutemo. Mutemo ungarerutse here just because munhu wechikadzi apara muswa, tingapafambise sei kuti munhu ongoririswa here odzoka zvakare mucommunity ongogara zvaaita? Mutemo dai zvaibvira munhu uyu akwanise kuti adzoke kuvanhu agare zvaaita, nekuti iyesu vacho ruzhinji rweZimbabwe hatikwanise kutarisana naye. Saka mutemo dai watibatsira. Munhu akadaro kana achigona kuhenyewa kana kuurayiwa, nekuti akangofanana nemhondi, munhu akatouraya, saka naiye ngaapfudzwewo. Zvinorwadza izvi. Saka zviri kutaurwa zvichinzi Alec paakapondwa akabva afira pasipoti here kana kuti akazofira kuchipatara? Zviri kutaurwa zvichinzi chii? Mataurirwo azviri kuita zviri kunzi akapondwa akada kutsvaga yeupi padhuze ipapo. Munhu akangofira padhuze nepaakaponderwa, nekuti anga asisina simba, munhu anga atopondwa kudhara, kwanga ngowokupupawo. Shemu, zvinorwadza izvi. Saka mushure mekunge aonekwa, vanhu vemunharaunda vakaaleta ani, vakaudzana, vakamuziva here kuti ndiye, vakamuziva sei kuti ndiye, nekuzoaleta hama dzachona? Akakwanisira kuudza hama dzacho ndiani? Anonzi iye pazvakaitika aishedzera achiti please ndibetsereiwo, ndinonzi Alec Snoya. Pakaitawo vakamuziva kusvikira shoko razosvika kunoko. Zvinorwadza chokwadi. Saka postmortem payazoitwa, pane mashoko akataurika here kuti akanga akakuvara zvakadii? Mashoko hatina kuzomanzwa edu, asi isusu takangotarisa sevanhu kuti sezvo afa nekutemewa ikoko, kureva kuti vanga pane riski, vanga vakatomuuraya.
Zvinorwadza. Saka mashoko enyu ekupedzisira takatarisa kuvanakomana angava api? Kuvanakomana tinoti vanakomana kana vachiwana dai murudo maigana kwanisika kuona kuti kune madzimai anaba mukuru mhondi dzakaita seiyoyi vasawana mhondi dzakaita seizvozvi. Gara wacherechedza munhu wokugara naye nekuti dai pakanga pasina mudzimai iyeyu umwe wedu dai tantinaye nanhasi asi nekuda kwomudzimai umwe wedu hatisisina. Saka tiri vanhu vari kushungurudzika zvakanyanyisa. Zvinorwadza chokwadi. Saka munotiwo zvakare kune vakadzi vaya vanopindira mumereji kuda zvinhu. Tiri kunzwa zveshuwa kuti Alec munhu akashanda zvakanyanya asati aroora, but mukadzi aradza kuti aida zvinhu. Yambiro ipi yamungadi kupa kuvakadzi vanopindira mumamereji kuda zvinhu? Yambiro yatinopa ndeyekuti madzimai ngaadzidze kushanda nemaoko uye zvakare vasagarire nevarume kuda pfuma. Iwo unenge wakada murume usina kuda pfuma. Saka izvezvi zvinoreva kuti iwo kana wakagarira pfuma murume akazokuramba ane pfuma ndizvo zvinozopa kuti udaridze murume nekuti unenge usina kuda umwe wako unenge wakada pfuma. Saka kumadzimai anoda pfuma tinoti aiwa ngavaregedze kuda pfuma, ngavashande zvavo nemaoko avo vatsvage zvavo. Chekuti kana arambwawo nemurume anogona kubvuma kurambwa nekuti anenge ane zvake zvaanenge akashanda. Saka uyu mudzimai akatadza kurambika nekuti iye kuda pamwe anga asingagone kushanda nemaoko akachitarisira murume. Saka akaona kunge kurambwa nemurume upenyu hwake hwaguma kusvikira pakuita izvozvi. Kudai anga itoritarisirai yekuti murume akafa achapamba pfuma. Kwadi pachiitiko ichi ndofunga izvona takangonzwa kuti Alec hakuna apondewa. Alec apondewa chegutu yaita sei matsotsi akuponda vanhu. Zuva iroro tiri pano pakuda kuchema Alec ndobva tanzwa kuti aiwa Alec apondewa achekewa nematsotsi. Right, tichiri pakuchema Alec, family yekumukadzi waAlec yakauya kuzochema. Havana kuda kuita welcome nerufu rwakanga rwuri pano. Vakasvika kumanext door uko kumaraini uko ndobva vagara vese ana tezvara vakoma vacho naiye mukadzi waAlec. Ndofunga mukadzi waAlec mwana wemuno akaroorwa muno. Ndofunga takabvunza ko imi hamusi kusvika seiko kune nhamo? Akati hamena nzi hatina kupiwa, hanzi kusumiwa. Saka vanhu vanga vakangouna kakutya kuita kuti vanhu vane chekuita pamusoro pechiitiko chipi ichi. Munhu wese aiona board view yaAlec akarwadziwa kuti izvizvi munhu aita ichi. Mwana uyu anga ari mwana womuno, mwana akanaka aitibatsira pamatransport. Chirudzii mwana wake mukomana akachema achiita board view achitarisa baba wake. Ndakanzwa kusiririswa ndikachema musodzi. Zuva remangwana tiri kunzwa kuti tichiri ipapo tichiita board view. Ndofunga ndapedza kuita board viewing ndakaenda kundobva ndamona akagara kuseri uko mukadzi waAlec. Tikati koimi mama imi chokwadi here mwana ari kuchema ari kuita board viewing, imi sei musiri kuda kuenda kunoita board viewing? Akati inini koko hakusi kwangu handina basa nemurume, iye mukadzi ari panyanga ari kudiwa ngaite board view. Tikangotosa amai vari kuchema chii? Murume wavo. Tozonzwa mangwana kuti mukadzi waAlec ndiye aurayisa murume wake. Chokwadi zvakatibata zvisati zvaitika nharaunda ino kuno kuChegutu kuRogate kwedu kunoku hatisati taona chiitiko chokuti mwana wemunzvimbo anoponda murume wake kuuraya murume wake. Ndakanzwa kubatikana. Zvinorwadza mama. So ukama hwenyu naAlec hwakamira sei? Right, munin'ina wangu ndiye munin'ina wangu aiti akaona Alec aimuti tezvara. So munin'ina wangu aitoita chiroora pachiitiko ichi. Saka inini nditezvara Alec ndo pane ukama hwedu. Hama idzi dzafirwa pachiitiko ichi ka. Vanofanirwa kana vachienda kunana mbuya kuman'anga ngavaendi, kana vachienda kumaprofita ngavaendi, nokuti zvavaita izvi vashungurudzika kuti vaita zvinhu zvitatu. Vana vasara nherera, hama dzemufi vafirwa vashota paukama hwavo. Chinhu chinorwadza kuti vana ava vachachengetwa nani. Saka zvakaoma zvaita mukadzi waAlec. Zvinorwadza izvi chokwadi. Saka tanzwa zvakare zvinzi mwana mumwe, tanzwa muroja kuti anga aripo, hanzi nemwana mumwe anonzi Munyaradzi here, tanzwa kuti aripo zvakare. Munyaradzi ukama hwake naAlec hwakamira sei? Chokwadi Munyaradzi uyu hanzvadzi yaAlec pano pamba pamauya panapa. Ndofunga kuseri uko kwakamboitika chiitiko chokuti
takangonzwa kuChegutu nepano tiri kuno kumapurazi takanzwa kuti Munyaradzi nemukadzi waAleki vakabatirana vachirova Aleki kuseri uko. Saka Munyaradzi akaona Aleki ndofunga ndi baba vake but aita mhondi kuuraya futi baba vake. Vanakomana vedu yambiro ndeyokuti munhu haumborota kuti ndiri kuroora mhondi. Asi mukadzi ukaona uchitanga kunetsana naye pamereji yenyu ichiri kungotanga, ibva watosiyana nemukadzi iyeyo nenguva. Musati mukarambana modzokerana, mukarambana modzokerana. Medzisiro mukadzi uyo anokuuraya. Saka ndo yambiro yangu kuti mwana wangu, vana vedu vechikomana vese, ukatora mukadzi ukaona mukadzi uyu uchinetsana naye, ibva watorambana naye panguva iyoyo nokuti yatori mhondi yako. Inini muri yeZimbabwe chandiri kutaura ndechekuti Aleki chokwadi agumisirwa upenyu hwake panzira. Aleki anofanirwa kutomuka kutodzorera kumhuri iyi kwakakonzeresa. Uyezve mhuri yeZimbabwe, ndichitaura ndiri pano chokwadi, vana vedu vechisikana chidzidzo chokuti mumwe noumwe ngaadzidze kuti murume kana wakundikana nemurume chiramba naye mune zvakanaka pane kuti kuendese munhu mumakuva sezvaitwa Aleki. Zita rangu ini ndonzi Pedzisai Chiwandiso. Chiitiko chikaitika ichi takashamisika chizongonzwa kuti Aleki Sinoya apondewa. Takatishamisa kuti apondewa asa arwisana nevamwe kubasa kwake kwaanoshanda. Takati aiwa asa kuna mumwe mukadzi. Ndopfungwa dzatikafunga nguva idzodzo sevanhu taiziva kuti ainetsana nemukadzi wake nguva zhinji. Vachisvika mukunosungisana murume achimboenda wakadoma. Achitorewa, achiteerwa nenyama dzake obvisirwa faindi. Wodzoka asi tikazongoshamisika kunzi munhu afa. Munhu afa kudaro pakazongobuda mashoko ekunzi kumamai ake kumadzimai 2 aya pane 1 akataura kuti murume toda kuti aite afambe newheelchair. Asi zvakaramba murume bvasvika pokufa. Takazonzwa manje kuti anzi mudzimai wake abatiwa ari mudzimai wake mukuru chinzi ndeyanga atenga vanhu ava kuti vatore murume wemakumbo. Zvakazoramba zvokutwara mukumbo murume ndobva. Saka isusu tiri kuti amai ava chiitiko chavakaita ichi achiiti, amai vanofanira kunyura. Zvinoti vakaita chiitiko chinorwadza chisina kana chikatisiya tine chironda mumwoyo. Nhasi kana tikazvifunga ka tinorwadziwa zvitoti kana varume vedu mudzimba umu vanenge vakuti kuti tuka kuti imimiwo ndimiwa mutachitawo sezvakaita mukadzi waAleki. Zvinorwadza izvi chokwadi. Saka tichitarisa vanhu ava kunzi vange vari vangani. Botsanzwa kuti hanzi muloja ailoja pamba angari kune mumwe anonzi Munyaradzi. Saka vatauriri vari kutaura kuti vanga vari vangani vakaponda. Isusu munzuro watakaita takanzwa kuti vanhu vakaponda zvikunzi vanga varipo 4 here kusanganisa kuti hanzi muloja, hanzi nemunyaradzi, hanzi ne2 vasati vabatwa izvezvi. Saka tichiti 4 plus iyo ichi 5. Kuti munhu anga ari munhu kuti anga ari munhu wevanhu, anga akasununguka kuvanhu. Ende waitoti kana ukasangana naye kana waenzwa moyo kutofara kuti ndasangana nehama yangu. Chichodenga tori hama yedu nekuti munhu wanga takagarisana naye muno mushe. Tenjedzo yatingade kupa kune vakomana varoda kuita zviwanana. Ngatigarisane zvakanaka nemhuri yako yanenge waonana nayo. Sagare tichirovana rovana. Kugara chirovana rovana pepaya ndopozosvika pakufungirira pfungwa dzakaipa. Kana kuti isusu ana tete ana sisi tisanyanya kuwandira kana kuhama dzemukadzi stereki. Ana tete isusu ndisango tinozokonzesa futi titizopinza hama yedu padambudziko. Nokuti hama yedu kana ikati iyo inini ndoda kusiyana naye ngatingogamuchira dayo hanzvadzi ita zvawada. Nokuti takaramba tichimera kuti kune vana dzokera kune vana izvo zvitarasikirwa nehanzvadzi yedu nokuda kuti chingoti kune vana dzokera kune vana dzokera. Kurudziro yatingade kupa kune madzimai, usade munhu ane zvinhu zvake. Nokuti uona kuti baba vane rori kana kuti vane mota. Mangwana mota inozokusvitsa panguva yakaoma. Ukazochema ndo akuzive kuti munhu nzira yatsvaga nayo mari yake yatenga mota iwana sei. Iwe wozoda baba vavo nokuda kwokuti anzi vane mota. Kuti ndingoone chiti kugara pamba chingonzwa ndiri mai vamurume wane mota. Wana wako asina kana chainacho mosanga kusumudzirana kubva pasi muchienda kumusoro. Right, tinoziva kuti spirit yemufi yakatoteerera pachivanhu chedu iri ari kutozvinzwa zvati kutaura. Mashoko amungade kuudzwa Aleki pari zvino angangofa here auponderwa mahara. Mashoko amungade kumuudzwa ndeapi pari zvino? Inini ndinoti Aleki, muka usafe zvokufira asi muka urwise wega udzokere kune wese akaisa ruoko rwake panyama yako. Dzokera unorwisa ende uparadze usasiyiwa unosiya. Chiitiko ichi chakaitika chakatibata uyezve chakatirwadza. Vanhu havane nguva vachinetsana vachimbonzi varambana
vasiyana, varambana vasiyana, asi takazongonzwa taakumutswa kunzi Aleki aurayiwa. Tikatadza kunzwa tichirudzi tikati pamwe matsotsi, asi pasina mazuva tikanzwa kuti mudzimai wake. Saka mudzimai akadai uyu ungati une mudzimai here? Ini ndiri kutaura ndakamira pano ndiri head village wemunzvimbo muno, ndinotungamirira nzvimbo ino. Ini munhu akadai munzvimbo muno handikwanisi kuti ave achidzoka tichiwadzana naye munzvimbo yakadai, nokuti kana ini anogona kundiuraya. Chakamupa mwoyo woushingi kunotsvaga mhondi dzokuchidziurai murume wake. Unombori mwoyo rudzii? Murume mutemo wake wekuti anoita vakadzi vakawanda. Kuiwo isu vakadzi tinobvumirwa here kuti varume vakawanda? Kumutema kuna zvakadaro. Asi mari aipiwa. Chakangonyongomurwadza kuti murume ari kunorarirai kusuma house osvika kuuraya, kunge ari kuuraya mombe. Ngozi mumusha yapinda. Chagona hapana. Imo mujeri macho munobudika here? Ini munzvimbo muno handigari nemunhu akadaro, ndiri kutozvirapa. Nokuti dai vanga vanhu kuti vainzwisisana, aigona mukadzi kana kuti baba vemwana zvamuri kuita, ini handichakudai. Muchato chewo chinogorwa wani, vanhu muchirambana. Chikuru kusangana muchiwadzana muchimhoresana, kana makaberekana muchibvunzana kuti vana vakadii, vari sei vana ikoko, maintenance ariko, ndaperwa nechikafu, baba vemwana ndoenda kumaintenance, omaintaina vana vako. Saka munhu akadai uyu haasi munhu kuti tingagarisane naye munzvimbo. Inini ndatorwadzwa zvokutoti handikwanisi kana kutaura, nokuti ndataura kuti ndiri head village. Munzvimbo mangu muno hamusati mamboitika zvinhu zvakadaro chitwa, kutotanga kutozvinzwa. Ini ndiri kutaura ndakamira pano, ndoda kutozvimirira. Ndainetsana zvakare nemurume wangu nenyaya yemasmall house, asi ndakazozvipira ndikati murume uyu handikwanisana naye. Ndikarambana nemurume wangu, akagarawo kwake ega, ndikazvisarira nevana, aitakawo mari, aitengera vana vake chikafu. Asi chatinoda upenyu nekuonana. Asi kana mukadzi wazopfekwa nepfungwa iyi, pakaipa. Hatikwanisi kugarisana nemunhu akadaro munzvimbo. Kwaidzwa hama dzemurume vanozosunungukawo sei kuenda kunoona vana kuimba yacho, nyange akagara ari mumba. Hama idzi dzichienda chirudzi kunoona vana, vanosvika futi kavoisirwa vana temiki ofa. Saka ini ndiri kubatikana, ndinoti munhu akadaro iyeyo, vanotonga ka ngavaone kuti vangatonge chirudzii pamunhu akadaro, asi unokugara naye munzvimbo. Tazviramba izvozvo. Yes, pari zvino ndiimire naanother local resident zvakare varudopo zvizere chiitiko chinorwadza chekufa kwaAleki akafa nekupondwa, zvinhu zvinorwadza zvemhuri yeZimbabwe. Baba, mungataurawo zita renyu nekutsanangura kuti chii chakanyatsoitika pachiitiko ichi? Ndinoitwa Wilson. Ndofunga ndiri baba kune mukadzi wechipiri waAleki. Saka ndingangoti mukoma wangu ndianga ari late zvake, ndianga ari baba vemudzimai mudiki. Saka ndingangoti panyaya yaAleki, iyi nyaya yaAleki ine nyaya dzakawanda dzanga dzagara dzichienda mumapurisa nekunetsana kwake nemudzimai yake wokutanga. Saka ndofunga nyaya dzacho dzimwe dzaisanganisira nokuti akatombomuendesa mutorongo, amunyepera kuti amurepa. Ndoye dzimwe nyaya. Zvadaro mukomana uyu paakatanga kunge achifambidzana nemudzimai wake mudiki, zvireva mwana wangu inini, akasvika panguva yekumborasirirwa nehama kuti zvaari kuita handizvo, vachida kuti aramba achidzokera kuimba yake yaakavaka, nemba yaakavaka muChegutu kunonzi kukaguvi, infact kumvovho location. Alright, muchiri waAleki. Aleki mushakabvu mukwasha wangu ndowandiri kureva. Saka mudzimai waigara naye ndofunga yaita basa rimwe rekungohaisa motikari kana kumboita taxi driver ari ega neHonda Fit yake, anga nemarori ake ofuti maviri. Saka ndofunga mudzimai akaona songe murume akandisiya, upfumi hwangu hwese wakuenda. But chainetsana ndechekuti mudzimai wacho anga asingagarika naye, aingoramba achinetsana nemurume zvoti murume aitombodzoka kuno kuPlaza achitiza achiuya kuhama dzake. Saka anoto akudanana nemudzimai wanga akudanana naye mwana wangu inini. Hama dzinonge dzafara nazvo nokuti dzaiti pamwe ari kutokanganisa kusiya mhuri yake. But iye aitaura achiti hazvisi kundiitira zvakanaka. Ndofunga vakazombouya vakagara kuno nemwana wangu, ndokubva azoteverwa nemudzimai wake, ndobva asvika achitora zvinhu zvese mumba ndobva aenda nazvo, akasiya mudzimai mudiki adzokera kwangu kumba kwangu, ndokwaigara. Alright, akatora zvinhu zvese uyu ndiani?
mudzimai mukuru. Orera akatora zvinhu kumba kwemudzimai mudiki. Ehe, kuimba iri kuno kupurazi kuno ndokwainga akugara naye. Saka vakabva vatora zvinhu zvese ndobva atakura murume wake ndobva aenda. Matauriro azvo zvinonzi murume uyu akatombonovharirwa mumba kwenguva nemudzimai, nokuti mudzimai uyu aingomuita yese zvaanongoda. Nokuti panombombobuda mbiri yokuti kumashure uku akambozombomuita kuti asave murume, zvezvongoti angove useless. Alright, muchireva kuti kudii chii chakanga chakuitwa naAlex chisingakwanisi kuitwa navamwe varume? Kunge kuve kungakwanisa kuti angasangane nomumwe mudzimai asiri mudzimai waina. Zvichirezvo kuti anga akamugadzira, akamusunga nemushonga, ndobva vazongofambirwawo abva anogadzirwa apaita zvakanaka. Saka apa kwanguri kutiraya kuda kutizawo kutsvaga zvimwewo, asi aita achienda hake kumba kwake, nokuti iye kuzoroora kwaakaita kumba kwangu asati atora mwana wangu zvokuti abvisa mari. Ndakatombomubatsira nekugara kumba kwangu nokuti angaomerwa. Zvezvo zvekuti yaiti akaenda kuna hama achizama kudzitsanangurira dzekwaSinai dzaita dzekumujisisa. Ndokubva ndazosangana naye semunhu ndakakura naye tichinge tichidzidza pachikoro chimwe chete. Ndandiri kumberi hake ndaidzidza nemukoma wake anonzi Nyengedzai Sinai, iye ari kumashure. Saka tanga takangojairana. Saka aikwanisa kundiudza nyaya dzake, dzimwe nguva taingounzana tichitofamba tichienda kunonwa doro. Saka ndingaitawo kamariwo ndaingobatanawo naye ichidii achifambidzana nemwana wangu. Mwana wangu anga atobvawo futi pane imwewo imba, inge itoriwo second imba yakewo. Zvireva kuti vese vanhu ava vanga mangambogarawo nomumo makagarawo neimwewo imba, ndobva vazosanganawo vakugara vese. Saka chakanetsa ndechekuti mukadzi mukuru haana kuda kutambira zvanga zvataurwa nemurume kuti ainda kuda kuti ndichiita madzimai maviri ndiwanawo kwekuzororera kana ndichinge ndanetsana newe. Saka akazondiudza akati inini kuvanhu ava vese kwese ndoti kwangu havasi kundida, kwangu inini kumba hakusi kugarika. Ndikati aura ichiwa mukwasha ugare pamba. Aigara muimba yangu yekicheni ndomaigara nemwana wangu imomo. Zvikanzi inini ndandangofunga hangu ndizvipfudze uye zvandiri kusangana nazvo mumapenzi ndiri kushungurudzwa naiye Alec achinditaurira inini. Saka ndakabva ndataiwa sete pfungwa idzodzo. Iwe chimbogara umbosorodza pfungwa uri kupi? Uri kuno kusvika hama dzako dzichanyatsodzoresa pfungwa dzadzina. Iyo imba iyi ndo yanga achigara kuno panapa sisi ndope hanzvadzi yake panapa. Imba irapa ndo yaaigara iyo. Saka vanga vamuta iyo iwe uchidzokera kwemudzimai wako. Sisi vacho ndo vekuti Alex chidzokera kwemudzimai wako mukuru. Ehe, ndo zvakaitika. Nondomukomana aita dzokera anga nemba yake yakanaka 11 rooms yakavaka ukakura, achiitawo mabhizinesi ake dzedzimota yaya, but still kugara kwake kwaitomunetsa. Saka pakatanga kugara nemwana wangu patakatanga kutoona kuti zvinenge zvakumuitira. Asi mudzimai manje mukuru akazotosvika pakuti iye anga akanditaurira paakatora mwana wangu kuti ndine mumwe mudzimai. Mudzimai iyoyo handinonge ndasiyana naye, nokuti akasvika pakumubvunza kuti mwana wangu uyu ari kuenda paparika here kana kuti iwe wakasiyana nemba yako. Zvikanzi akwete, ine anosiyana nemudzimai uyu nokuda kwekuti chinondinetsa kuti ndisiyane naye ndinorwadziwa nemba yangu ende kune vana. Saka ndinongota sei ndingoita ndichidii ndongoti ndine vaviri, haisi nyaya. Saka takangozvitambira, iye mwana wangu akazvitambira. Asi mudzimai manje, mudzimai mukuru anga asingazvidi. Saka pakugara kwese uku anga ari munhu aingogara achingomuurongera hondo. Akatombosvika pakuisa shuga mutengi nemuHonda Fit, asi anotora nguva angatochinja injini zvese imota yabva. Saka akazosvika panguva yekumusungisa achiti arepwa. Iye akanomangara achiti arepwa naiye murume wake Alec. Kuri kugadzira nyaya, mukomana akatonodzokerera kuremandi. Nyaya idzi ndaidziziva kuri kuti aigara nemwana wangu, aimulojera kuno kuvanga vatobva kuno, nokuti kunoku vakamboti garei
akatombomuranira shopu yake, pano shopu yake iri apo apo iyo. Asi mudzimai mukuru akauya akatakura zvinhu zvese zvanga zviri mushopu neproperty akaenda nazvo. Takatozoteera nepolisi nani namukoma wangu asati vashaya. Ipapo ndo pandakatanga kuona kuti mahwani cheche zvokutoti kana mudzimai wangu inini pane musi waakazodhumana naye uyo mukadzi mukuru, ndobva murwa nebendekete. Vanga vatoenda kumusika kunotengawo zvavaida kutenga, zvikanzi akavarwa nebendekete. Mudzimai mukuru ndiye akarwa mukadzi wenyu nebendekete? Mai wangu nebendekete. Abva ati ndimi makaita kuti Alec awane mwana wenyu. Mudzimai wangu haana chaakataura chizhinji, akangomudza kuti nyaya dzenyu handinei nadzo. Saka chamuri kundirovera nebendekete chii? Ndobva ngosiyana nazvo. Ipapo tanga tatoenda kunoita shopping mutown. Saka ndandasara mutown ivo vaenda kumusika. Saka hondo yacho haina kupera. Yes, muongororo netsvakiridzo yataita ichitaurwa nemalocal residents, varidza kubatikana nekupa umbowo hwakazara kuti mukadzi neloja nemumwe hama yacho inonzi Munyaradzi vari involved. Ende vatauriri vari kutaura kuti vanhu ava vakanga vari 5 pakuita kwavakaita chiitiko chinorwadza ichi. Alec ari kunzi akatombochema achitsvaga help mushure mekunge vamuponda zvinhu zvinorwadza izvi. Chakashamisa malocal resident ndechekuti sei kumba kwemukadzi waAlec vakatotanga kuburisa masofa mushure mekunge vatonzwa kudhara kuti apondwa vasati vazivisa vanhu vekono zvinorwadza izvama. We would love you to come in the comment section mopawo pfungwa dzenyu kuti nyaya dzakadai so mondi idzi dzongosiyiwe here dzakadaro, sezvo ari mukadzi ongosiyiwa achidzoka here mucommunity ororwa zvakare, haazoramba here achikontinya kuuraya sekuuraya kwaaita. Zvinorwadza izvama. But please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post such kind of issues you'll be automatically updated. We love you so much. See you next time. All right.